Vipi kusano Chiwenga you've gained support nokuda kusimbisa nekusimbarara paconstitution zisatapena mashoko anokuda panguva ino yatona kuti mavipi kusano supporters vari kuda pachena vanyaso kuuya vachitozviti vakomana isusu the reason why tichisapota vipi kusano Chiwenga is not like we automatically love him or something else, but it's because he support the constitution. Imi mukatuyo mukasapota constitution munata kukufarirai satapina mashoko obuda panguva ino achiuya achidirectwa kune Zvigananda. Don't subscribe or like on the bell icon. Isaac Makomich anopotsa vipi kusano Chiwenga muri kuona ava obuda nyara achiti it's not like tinofarira vipi Chiwenga kudarika vamwe vanhu, it's only kuti isusu we love our constitution, saka whoever anotsigira constitution automatically atova kudivi redu. Tinobva tamutsigira imimi mukatotanga kudawo constitution nekuirwira munotoona tichikutsigirai. Hatisi mandu isu, but tinongodawo nyika yedu neconstitution yedu. Anobva vachitega linstasi yapa muchite nakudza MTC ndomashoko ari kuda panguva ino. Hati kuona kuti mavipi kusano Chiwenga supporters ari kuya panguva ino achikuda pachena vachiti aiwa isola kuti tine vanhu vatitovenga oro tine vanhu vatodzikisira muthe ruling party. Sezvamuri kuona panonyatsoratidza kuti pane madivi kana masaidzi maviri. Vamwe vari kusapota 2030 vanoratidza kuti vane a large financial muscle iri very very strong. Vanouya vachiimpawa vanhu vachiita zvavanoita, but at the same time vamwe vanhu vari kuramba vari inconvinced vari vachisapota vipi kusano Chiwenga in favor aiwa panguva ino vachisapota constitution vachiti aiwa tichamira nayo. They are saying it's not like tinomufarira panyaya yekuti we respect the constitution. Muri zimbabwe ibodze mafunguro enyu muri kudi pamusoro pethese developments nethese infighting ari kuitika for the people AASI party SANPF. Bida kuna section medu dzofunguro enyu, so subscribe or like cheta mabell icon.